Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Abasa richienda mberi, ndichida kutenda zvakanyanya nokuda kwekumira kwamuri kuita nevanasikana vedu handiti ana Lolo Jakarazi. Aiwa, tine zvinhu zvatakavimbisa kuti tichaita pamba panapa, uye ndoda kungokupai update yekuti ndezvipi zvazadziswa pari zvino handiti. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, tichida kutenda vasaura vedu vatinofamba navo, veFit and Go, avo vanotigadzira motikari. Motikari yedu mufunge mukaiona ichisvika kwese kwatinosvika, inyaya yesuspension yatinogadzirirwa neveFit and Go, avo vanowanikwa panamba 48 Kagui Street. Aiwa, namba dzavo ndo dziri pascreen. Chamunoita imimi munogona kungosvika pana Kaguvi kana kufona panhamba muri kwamuri, mobvunza kuti branch ravo kwamuri riri papi, nekuti vane mabranch akawanda akatekeshera nenyika yeZimbabwe. Wakadii zvako Lolo? Ndiripo makadiwa. Ndiri nani. Uri seupenyu? Uripo. Handiti? Ndezvipi zvirikukufadza mazuva ano zvakanyanya? Uye ndezvipi zvachinjawo muupenyu kubva patakatanga kuva neukama? Zviri kundifadza ndezvekuti ko zvino imba yakutovakwa yakutopera iyo muri kuona iyi. Plasi chikafu zvino chiripo. Plasi toda kutoenda kuboarding kuHarare. Alright. Ko kuti vana sisi ana Bhudhi varipo, ungada kuti update kuti vana sisi pavakauya ndezvipo zviri kuitirwa vana sisi nana Bhudhi? Tose takatoreswa mabheti nana sisi nana Bhudhi. Izvezvi vari kutotsvakirwa mabasa ekuti vaende. Purity ndeyanga ari kubulawayo. Purity akatouya kutoenda kuchikoro kuprimary. Handiti grade 6. Grade 6. Alright, saka iwewe naRejoice makawana scholarship, nekuti patakauya panapa ndimi makanga muripo muri mega. Ungadawo kuti kudii nenyaya yekuboarding kwamava kuenda naRejoice? Kuda kungotendawo vakatipawo scholarship kuti tiende kuboarding, nekuti kuboarding ndasingambofungi kuti ndichakuenda ine. Wasingafunge? Hausi unotomboita seuri kurota? Ndinotombofunga kuti ndini here ndinoinda. Handiti? Wonderful. Also pane vari kutumira zvakasiyana siyana, vari kutumira. Ndatombonzwa kuti nhasi pane vauya nemuriwo, vakati musadya muriwo zvakangodaro daro mudyowo. Imbouya nemuriwo wechi? Vanenge vauya kudai mbudzi here hameno, hanyatsikutarisa sinenge nyama. Handiti? Tinotenda Mwari. Alright, iye zvino muri pakugadzira kuenda kuchikoro. Tinongokufira kuti munodzidza zvakanaka handiti? Munofokasa nezvechikoro, bhosi chatiri kunyanyovavarira nechatiri kuda ndechekuti mubudewo nemaresults akanaka, muupenyu hunge huri hunoshanduka zvachese handiti? So panapa pane vanonzi veUS Canada Mothers Union handiti? Vatitumirawo zvavatitumira, vane mari yavatumira, this $380 yandiri kuti ndo yatichashandisa pataki. Kuchikoro kwamava kuenda mune muchida mauniform, mune muchida zvakasiyana siyana handiti, inonzi taki. So mari yachona yavapo. Ungadawo kuti kudikwa? Ndoda kuvatenda nerubatsiro rwavaita. Mwari avaropafadze varambe vakadaro handiti? Tinotenda Mwari. Uibate uinzwe handiti? Aiwa, tinoda kutenda zvakanyanya dzavatete mashingaidzi handiti, ndo vakatumira mari iyi yekuti yatakuzoshandisa pataki yana Lolo, kuitira kuti zvekuchikoro zvese zvisavanetsa, nemusi weMonday pavakuenda kuchikoro zvinhu zvavo zvese zvinge zviri zvakarongeka. Thank you very much kune vanoda kuramba vachingobatsira nesu. I think you know what to do. Namba ndo dziri pascreen. Munogona kuita reach out. Sekuona kwenyu kuti imba yedu yakutofamba, zviri kuitika ndezvekuti munoda kufiliwa mukati umu, ndo zvimwe zvezvamisa. Also supply wedu ndeangozoitawo musikanzwa wekusawinza zvimwe zvezvidhina nguva ichiripo, asi zvinhu zvese zviri in order handiti? So thank you very much kune vari kusapota kuti basa iri ringe riri rinoenda mberi
vese vari kumira nemhuri iri panapa. Tine vamwe vana vari panapa, ana Purity, vanenge vachienda kuchikoro vanoda help zvakare. Tisangonyanyofokasana nalolo, but let's focus with the whole family. Tina mukoma zvakare, iye zvino vari kutoparikwa kutotsvagirwa basa. Tichitenda kuti vachawana basa kuti vange vari vanokwanisa kuriritira mhuri iyoyi. Aiwa, ndo update yatangotiwe kuzokuzivisa. Ticharamba tichikupai maupdates kuti zviri kuitika until story yedu yapera, but pari zvino tave pakati nepakati. So what you can do, you can get in touch with us kuita kuti tirambe chibesana nevana vedu kusvika upenyu hwavo hwanatsoshanduka. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, ndichiti much love and God bless.